irodarera changamire mambo irodarera changamire irodarera changamire irodarera changamire robai mawoko ikwe irodarera changamire robai mawoko kuna changamire alekos alekos changamire wangu makakatwa pachigaro chichene mapi wose wopfugama ndimi dzose dzopupura changamire wangu changamire wangu makakatwa iwe pachigaro chichene aiwa mavi wose wopfugama ndimi dzose dzopupura aiwa kuti Jesu irodarera changamire rovai mavoko ikwe aiwa irodarera changamire rovai mavoko kuna changa darera changamire iwe aiwa darera changamire mambo iwe aiwa darera changamire mambo darera changamire mambo aiwa darera changamire ira darera changamire aiwa darera changamire mambo iwe darera changamire mambo anidu Chimborowa maoko uri babonaiga Chingo Andika chimborowa maoko nai Birine rukuzo pachigaro cha mambo pachigaro chama ipambiri kuna Jesu naye birine rukuzo pachigaro chama mo Jesu iwe dati birine rukuzo pachigaro chama mo Jesu iwe birane makandirane mitengerana nezvinorira birine rukuzo pachigaro chama mo birane makandirane mitengerana nezvinorira iwe birine rukudzo pachigaro chamambo birane makandirane mitengerana nezvinorira izvi birine rukudzo pachigaro chamambo irodarera changamire rovai mawoko ikwe irodarera changamire changamire aiwa darera changamire darera changamire mambo darera changamire mambo iwe ande itose naiga kumborowa mambo kusamanikidzo kana zvichikwanisika nai chingosimuka nai haya hondende haya honde changamire mambo haya honde changamire mambo oisa haya honde haya oye oya haya honde haya honde osa haya honde ona haya oye
haya honde ilo dare na chagamile roraima wokoite. Hallelujah. Simkhagezela izandla, simkhagezela izandla. Khagezela izandla ngegama likaJesu. Panguwa ino yemangwana ni ano Ngalikuseni toda kusika patino mbopa pamberi pa Jehova. Fika lapha esinekayo Reka ndikumbire praise team imanye chuya kuno mberi. Pavanenge vachitiimbira tichange tichipa. Besitabelela sebesipa. Obata ochipo. Ubamba isipho. Chisina kupofumara. Esilamehlo kuno umwaka azouya. Kulomunye obuyayo. Achiimba. Ehlabeni. Ndorasira pa Calvary. Ilahlele Calvary. Iye achuya nebhondi rakadambuka. Elethi bhondi elidambuka. Zoreva kuti wauya nechipo chakapofumara. Uthi ubuyele. Asitoda kuti tisike patinopa. Sifika lapha pamberi pa Jehova Mwari vachitiitira zvakanaka. Reka ndipe praise team kana uno. Pavanenge vachitiimbira. Tichauya tichizopa. Mwari vachitiitira zvakanaka. Thank you. Siyabonga. God say yeah. Let the people of God say yeah, yeah. The day that the Lord has made, that the Lord has made, sing I will rejoice, yeah, and be glad in it, yeah, yeah. This is the day that the Lord, and I will rejoice, yeah, yeah. This is the day that the Lord has made, yeah, it's made, yeah. The day that the Lord has made, yeah, and I will rejoice, yeah, and be glad in it, glad in it, yeah, yeah.
I will rejoice. It is the day that the Lord has made. Yeah. That the Lord has made. Yeah. That the Lord has made for us. Yeah. That the Lord has made. Yeah. That the Lord has made, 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 yeah. Oh, yeah, yeah. Let the people of God say yeah, say yeah, say yeah, say yeah, say yeah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Varikuti batsira pasipo Abasizayo kuzipo. vashoma Baluchwani. saka ndokumbira kana pane pasati pasvikwa nemabaskets Sela makulapo mungu weva tobva tavadirecta ipapo. Siweve liba direct konapo. Ndinoona vari kusvika Bayafika. tingapfuurira mberi. Siqhubekele phambili. Chikosomoka pauri babo ngiro siti sino kugama sinati mochede ngiro siti sino kugama tino tikudindiko sinati mochede ongiro siti sino kugama sino murumbi tatichiti sinati mochede ongiro siti sino kugama sino tikudindiko sinati mochede omuchende hakuna wagaita samari we omuchende ngarumbidzwe ishe omuchende hakuna wagaita samari nasi aiwa muchende
nesuo tauya kuzomurubidza Mwari nesupa yuti bano tinoti kudiniko umutende garumbitswe Mwari umutende wakarurama garumbitswe Mwari gakutswe mutende nitswe moko wakarurama Mwari gakutswe mutende oiwangapiwe mbiri yose Mwari mutende Mwari mutende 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 tiwane mazwi mashoma tokumbira YPU yedu just few minutes 2 minutes tomatadedza mushumiri 2 wezvi minutes besibiza mshumairi wetu. mutene mutene tinoti mutene tinoti mutene mutene. It's a simple song. Tinoti mutene. Come on, choir. Mutene ngarumbitswe mutene mutene one more time. Tinoti mutene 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 Mwari garumbitswe Shetelebetaya, Yarababo Shetelebetsumahaya, Yarababo Shetelebetsia Mahaya, Mutene, Mutene, Mwari wa Kanaka, yes, Basita, Thank you. Pangu
chifukwa emangwanani ano alikuseni ndoda kuti tibatsirane sisizane kuselebreta nokufara pane mushumiri wagadzirwa najehovha all the way from Harare West ari our provincial youth leader baba mfundisi Chimbwanda maoko nekuselebreta. Hallelujah. Shout hallelujah. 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 Kana uri pano simuzaru kumbo rako utie. Shout here. Shout here. Shout here. Shout yeah! Itamuru na muritsa mauri papo. Uchifanira ishawe matsishe. Mambo we matsimambo. The lifter of men. The blesser of men. The one who was, who is. And who is to come. Come on, one more time, celebrate Jesus. Thank you, thank you, thank you, thank you. Regai titore zvigaro zvedu panguva ino. Chingopawo munhu ari paside pako high five. Ungomuudza kuti uri kuratidza progress pafesi pako apo. Muudze kuti ndiri kuona expansion pafesi apo. Chibva wamutaurira kuti wakachena maningi kwazvo. Muudze atorawo nguva yake munhu iyeye. Asati auya kusevhisi zvakanaka kumukomplimenta. Anofana kusununguka achinyatsonzwa kuti munhu akagara paside pangu ari kunzwa kukomborerwa neni. Chimuudza zvakare ndiri kunzwa kukomborerwa newe. Praise the Lord, hallelujah. Regaiwo mangwanani ano nditende Mwari. Wandipawo mukana uno mangwanani ano. Wakandiitawo mushumiri pamusangano wakanaka kudai. Wandiri kuona Mwari uchisimudza vanhu vazhinji. Uye Mwari achikomborera vanhu vazhinji. Ndisati ndapfuurira mberi, ndinoda kuremekedza vana baba vedu. Kuri sei regai nditange kutenda baba president Dr. C. Chiyangwa pamwe chete naamai vanovafariraiwo chingoitai mururu nemuridzo.
Zvakare ndoda kugamuchira deputy president wedu samukele deputy president baba vedu Chinyemba. ubaba Chinyemba Ndoda kugamuchira zvakare ava general secretary ubaba general secretary Dr. Nira pamwe chete naamai. Dr. Nira lomama Mwari wakuitirei zvakanaka. ngosilenzele kahle Euda Sabata pamwe chete naamai. Euda Sabata lomama Ndakuremekedza zvakare apostolic council yose apostolic council yonke iri pakati pedu maofficers ose. I salute you vana baba. yalihlonipha batali Regai zvakare ndigamuchire ngiyabukele njalo baba vangu. babami Baba vangu ubaba wami overseer Makarichi overseer Makarichi weHarare West Province. Harare West Province Nokufarirai baba Mwari akuitirei zvakanaka. uNkulunkulu akwenzele kahle Praise the Lord. Hallelujah. osimayidunyise Ndoda kugamuchira varanda vaMwari vose vari pano. ngamukele izinceku zikaThixo Vafundisi vose itirwayo zvakanaka. bonke inkosi ilenzele kahle Mwari aramba achikupfudzai mberi. iqhubekisele phambili Ndinoda kugamuchira zvakare ithi okwamukela njalo Harare West Province Youth. iHarare West Province abatsha Ndinokugamuchirai muzita raJesu. yalemukela ngegama Ishe likaJesu aramba achikupfudzai mberi. Nkosi Ndinoda kugamuchirawo zvakare kusangano kwandinobva lalapho engivela khona ebandleni kunoitwa kuMount Zion City iMount Zion City kunogara vatumwa. okuhlala khona isithuba Ndokugamuchirai Mwari akuitirei zvakanaka. yalemukela inkosi ilenzele kahle Ndinoda zvakare kugamuchira ngiyamukele kanjalo getsi randakapiwa naMwari inkanyezi yami mai mufundisi Chimbwanda. mamfundisi Chimbwanda Itirwa zvakanaka murandakadzi uNkulunkulu makakwenzele kahle nceku muzita raJesu. Amen. egama likaJesu Ndinoda zvakare kugamuchira ngizamukela njalo vashumiri vose vakanditangira. abashumayeli bonke abangandulelayo Ndaitaura neimwe hama ndichiti bexoxisana lesinye uyu isihlobo mukadzi ngomwa uyu. ngathi le nyumba le Ndofunga parichaparidza inenge yasisiri ngomwa iyabe singaseyinyumba nekuda kwekuparidzwa kwaaitwa mukadzi uyu. ngendlela acasiswe ngayo Vashumiri vose you did justice. Mwari akuitirei zvakanaka. lenze kahle Ndoda kugamuchira zvakare mukuru weyouth pamwe chete nevanoshanda nawo abatsha labo baba Chitsware pamwe chete nababa vadenga. babo Chitsware lo babo Ngativagamuchirei muzita raJesu. Haleluya. ngegama likaJesu Ishe wekudenga aramba achikomborerai uye aramba achidaro. bosisi elenzele kahle Regaiwo ndisaparadze nguva mangwanani anu. ngingachithi isikhathi lami Ndikumbire muverengi wezwi raMwari ecele ongasibaleli izwi auye kuzotivhurira theme scripture yedu akhangele kumbhalo wethu Isaiah chapter 54. Isaiah 54 Vaomberere maoko vachiuya. imtshayeleni izandla esiza Tarisari pasaidi pake kuti ane paari kuvhurawo here. ukhangele makhelwane ukuthi uvula nga Uti nanhasi hamusati mane bhuku rechechi. umuzi uthi la manje okabi lencwadi Vauze yechechi kuti itaiwo serious. umtshele enze abe serious Isaiah chapter 54 Isaiah 54 verse kusvika pa5. siyaqala ku Tichabatirwa zvakare Isaiah 51 sikhangele njalo ku Isaiah verse 51 1 to 3. verse 1 kusiyafika ku 3 Tozopedzeserwa naGalatians chapter 3 siphethe sikwabaseGalatia verse 13 and 14 3:13 lo 14 and verse 29. lo 29 Ndichange tichitaura nemi kuno. Muprofita Isaiah chapter 54 verse number 1. Imba iwe ngomwa, iwe usina kubereka, imba kwazo, uyimbise, iwe usina kumbasurumuka, nokuti zvanzi naJehovha, vana vauriwa kavazhinji kukunda vana vamukadzi wakawanikwa. Kurisa nzvimbo yetende rako, ngavatatanure micheka yomugaro pako. Usarega, asi urebese mabote ako. Usimbise mbambo dzako, nekuti uchapararira kuruoko rworudyi nokuruboshwe. Marudzi avanhu achava vana vako, vachagarisa maguta aiva matongo nevanhu. Usatya hako, nekuti haunganyadziswi. Usakanganiswa, nekuti haungavi nehanya, haungavi nenyadzi, nekuti
uchakanganwa kunyara kwomumhandara bwako, haungarangariri kuzidzwa kwouchirikadzi bwako, nokuti muiti wako ndiye murume wako, Jehovha wehondo ndiro zita rake. Tinotenda Isaiah 51. Isaiah 51 verse number 50, verse 1 to 3. Isaiah 51 verse 1 to 3. Muprofita Isaiah chapter 51 verse number 1. Nditererei, imi munotevera kururama, imi munotsvaka Jehovha, cherekedzai dopo pamakatemwa, negomba romugodhi pamakacherwa. Cherekedzai Abrahama baba venyu naSara wakakuberekai, nokuti ndakamudana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji, nokuti Jehovha wakanyaradza Zioni, wakanyaradza matongo arose, akashandura renje raro rive seIdheni, nesango raro rive somunda waJehovha. Mufaro nokufarisa zvichawanikwamo, nokuonga nenzwi rokuimba. Galatians chapter 3 verse 3 to 14. Galatians chapter 3 verse 3 to 14 and verse 29. Vakaratiya chapter 3 verse number 3. Muri vakusafunga kudaro seiko, makatanga mumweya. Galatians chapter 3 13 to 14. 13 to 14. Vakaratiya chapter 3 verse number 13. Kirisitu wakatidzikinura pakutukwa kwomurayiro, iye akaita chakatukwa nokuda kwedu, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, vakatukwa vose vanoturikwa pamuti, kuti kuropafadzwa kwaAbhurahama kusvike kuvaHedheni muna Jesu Kirisitu, kuti tipiwe nokutenda chipikirwa chomweya. Verse 29. Verse number 29. Zvino kana muri vaKirisitu, muri vana vaAbhurahama, vadyi venhaka, muri vadyi venhaka sezvamakapikirwa. Korodzai vhesi iyoyo. Zvino kana. Verse number 29. Zvino kana muri vaKirisitu, Muri wa Kristu. muri vana vaAbhurahama, Vana va Abraham. vadyi venhaka sezvamakapikirwa. Thank you so much. Ngativaomberere maoko nekutiverengera kwakanaka zuva ranhasi kuno. Ndibatsirei kugamuchira interpreter wangu. Ndogamuchira muranda waMwari, Mwari akuitirewo zvakanaka. Muzita raJesu, hallelujah. Hallelujah. Vadikani inini handisi kumbosudurukawo padingindira ratiri kufamba naro, ratiri kuti progress and expansion. Izwi rekuti expansion rakatsanangurwa pano navashumiri. Vakati expansion zvinoreva to become larger. Zvoreva kuti changa chiri chidiki asi chazokura chakaita chihombe. Ini ndauyawo neimwe definition inongowedzera ipapo. Expansion zvinoreva to increase in size, to increase in number, to increase in value. Zvoreva kuti pamusangano pano kana paine chinhu chidiki changa chiripo chinofana kuwedzera pakukura. Pamusangano uno kana paine chinhu changa chiri chishoma chinofana kuwanda. Pamusangano uno, pamusangano uno kana
kana paine chinhu changa chisina value makulento ekade engalavali chinofana kuwedzera value pamusangano uyu maigugu kulo mhlangano ndinanotenda here ari panapa ilokholwayo nala kuti value yangu iri kuzochinja ukuthi ivali yami izochinja kana value yako engari padola ngakade ukudola vali uchabva pano wakutodhura uzosuka lapho uzodura nekuda kwezvichaitika pamusangano uyu lokho kuzoyenzakala lapha musangano uyo wauya kuzotsvaka lo mhlangano uzodinga zvakazvidzika okuyesekileyo kuti zvibve pakuzvidzika ukuthi kusuke kwese zviita zvinhu zvinotanga kurema ube ngokusindayo unofana kuti uchibva panapa fanele ukuthi mawusosoka unofana kunoremera mastreets uye kuba lesisinde pana ari kunidzwa zvakanakanaka panapa kulongezwayo iko kumabvuku kwaakabva iko mavuku lapho vela unofana kunoremera mastreets ufanele uyabokeka kuti zvamboita sei bathi kwenzakala woti ndabva kuexpansion ngivela my importance has changed hayi sengitshintshile glory be to God uJehova saka makathunyiswe pano Isaiah lapha kukaIsaya pa 54 ngo54 ari kuuya nenyaya yekuimba uza ngendaba asina murume lo ngalandoda vazhinji banengi ka kudarika uya nemurume sudlula abalowo le nyaya yaIsaya endaba kaIsaya inoda vanhu vanotenda ngifuna abakholwayo nekuti ndinoimba sei ngoba ngizohlabela kanjani maoko angu ari empty izandla singalalutho ndinoimba sei ngizohlabela ngithi ndakachoboka ngijombile ndinoimba sei ngizohlabela ngithi zvinhu zvisina kumira mushe izinto zimanzonzo inyaya yekutenda yendaba yokukholwa mwari kana achitaura onkulunkulu mayekhuluma haataure zvinogamuchirwa nedyere dzenyama akwamukela ngengqondo zakho when God speaks uma unkulunkulu ekhuluma he speaks big things otsho into which ezinkulu cannot be comprehended ezingeke zaqedisiswa by your mind ngemvelo yakho kana wauya kuna mwari ma usiza konkulunkulu unofana kuva ne-60 cents kufanele ube lengqondo yesithupha yatinoti faith esithi yona nekuti faith is the substance ngoba isiqinisekiso of things hoped for izinto and the ezikhangelelweyo evidence of things nobufakazi bezinto not seen ezingabonakaliyo handisati ndazviona asikakubone asi ndinotenda kodwa siyakholwa kuti zvichatowapo ukuthi kuzakuba handisati ndazvibata angikakubambi asi ndinotenda kodwa ngiyakholwa kuti zvinobatika ukuthi kuzobambeka bhaibheri rangu rinobva rati ibhayibheli lami lithi andina nauya kuna mwari ilona loza kunkulunkulu ngaatende kuti mwari aripo ukuthi unkulunkulu ukhona uye he is the rewarder Nawe uyanikeza of umvuzo those who diligently abo abamdingayo hauna kuira mahara iwewe ukhambelanga izwe kana wauya kuna mwari usile tenda kunkulunkulu kuti anobhadhara ukuthi uyakunika mwari wedu anobhadhara ulo mvuzo uthi hatina kukwirira mabhosi mahara khambelanga amabhasisi our God unkulunkulu is wethu a rewarder ulo mvuzo ndavhunduka pano ethokile lapha panzi mukadzi kuthiwa wesifazane asina murume ongalandoda ari woga eyedwa ane wana wakawanda olabantwana abaningi kudarika uyo okwedlula lo ane murume olomkakhe nyaya iyi endaba le iri kutaura israyeli etsho uIsrayeli panguva ngesikhathi yanga kuda kubuda lapho esezaphuma kubva mubhabhiloni ekuthunjweni eBhabhiloni nyaya iyi endaba le iri kutaura israyeli etsho uIsrayeli nekuti upenyu hwake ngoba impilo yakhe wanga hwahwekunyadziswa singeyokuyangisisa zvinoratidza kuti israyeli bonisa ukuthi uIsrayeli ari mukadzi engowesifazane iri ngomwa eyinyumba kwaitove nevakadzi kwakulabanye abesifazane vakanga varipo ababekhona vaitoita nhumbu bezithwala votofamba bakambe vachidhanaira abekambe steps up munozviziva kuti vakadzi vakaita nhumbu abazithweleli yakwa vanoda kuti munhu wese aone bafuna wonke umuntu kuti abone pane zviri kuitika okukhona okwenzakalayo israyeli achiona uIsrayeli ekhangele mwana ndokubva abatwa kwabanjwa umntwana vakaona wabona-ke vachinzi makorokoto kuthiwa sengamhlophe asi kuna israyeli kodwa kweIsrayeli hakuna makorokoto uthule his life
impilo yakhe is a disgrace. hayi lihlazo Murambiwa uyu. hayi ngwaliwe Kana naye ayipiwe masita. kumbe nxa ingathi igama Ayinzi murambiwe. odeliwe Kana naye ayipiwe masita. kungathiwa Ayinzi musiwa. ngotshiwe Ndauya kuzotara nemumwe munhu ari pano. zokhuluma Wanga wane mazita. ngomuzosithi wamagama Awakapiwa iwewe. amagama waphiweyo Asiterera Israel. odolalela Ndine Israyeli nyaya yakanaka. ile ndaba ezinhle Ndatumwa osa Isaya. Kuniwe njengoIsaya. Kune mumwe ari pano. Kulo munye olapha. Une upenyu hwekunyatsiswa. Ule mpilo yokuyangiswa. Shangamira andituma. Kodwa mdala umthumile. Ati don't look Kodwa ungakhangeli. at your present condition, Kulesi simo but salamhlanje. look Kodwa at the bheka. season Kuleso that is about to sikhathi come. esivelayo. Ndauya kuzokudza manango. Ngizokuthela Mwari khona. ane season uNkulunkulu lesikhathi. yakuda kukupinza. Esesimkhungelisa. Uchibva pano. Phuma lapha. There is a season Kulesikhathi. you are about to enter. uNkulunkulu asengenisa kiso. Hallelujah. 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 Dalala. Lalela. Verse 5. Evesi lika 5. Yathi nekuti. Lithi ngoba Nekuti kambofunga ukuthi ngeke ngacabanga ngathi ahana murume. akala ndoda Mkadzi uyu. lo wesifazane. But zvanzi murume wako Kodwa uthwa endoda yakho ndiye musiki wako. ngomdali wakho. Murume wako Endoda yakho ndiye musiki wako. umenzi wakho. Mwana wamainditerere. Ndakababa ngilalela. Vana baba vamazuvano. Obaba bakulezi insuku Vazhinji vacho iningi labo havachadi kuita vana vakawanda. abasafuna ukuba labantwana abaningi. Vanotoda kuita 2 chete. Bafuna 2 kuphela. Mumwe anotoda kuita 3 chete. Omunye uthi ngifuna abathathu But vana kuphela. baba vekare Kodwa abadala vamwe vaita vana 13. babe siba le Vamwe 13 vachiita 15. abanye 15. Chasiyana chi. Omahluko ngaphi Vana baba vamazuvano abakulezi insuku hawana faith abala khona yekuti vanogona kuchengeta vana. ukuthi bangabagcina Vari kutarisa paikonomi bayakhangela ezomnotho yenyika. Vanoti tinovaendesa kuchikora nei. abafundisa But ngani murume uyu. kodwa lento Murume uyu. londo Anoti nyika nekuzara kwayo. omhlaba lakho konke Ndeyangu. ngokwami Nyange makawanda. ngoba libaningi Hakuna asingaende kuchikoro. akekho ongasoka afone Kuyange makawanda. ngaze libe Hakuna baningi anoshayiwa chekudya. akekho ozosela ukudla Ndauya kuzokudza. ngizokutshela Takadiwa varume. ethandiwe Tine zithombe murume asingafunduswe. indoda Nekuda engethisiwayo kweikonomi yenyika. ezomnotho Tine umhlaba murume asingafunduswe. le ndoda Nekuda engethisiwayo kwemamiriro ezvinhu. isimo sezinto. Bvunzire kana uri padhuze namumwe baba. Uti mune vana vangani? Ombuzo uthi ulabantwana abangaki? Vanotyava. Bayesaba laba Vanotyava. balobugwala But laba kana Mwari kodwa uNkulunkulu ababa vakho esengubabakho amurume wakho eseyindoda yakho anoda zvina basa. uthi akulandaba Kunyange muri 12 lingaze libe 12 ndinofika size 40 izapheku munokhwana mese yakhwana lonke dzinoti chikomo hayi ngili chakasimombe dzese yokuthi inkomo dziri muchikomo ezisentaleni ndezvangu ezami sirivha nendarama siliva legolide ndezvangu ngokwami ashoterwe uyu akaphelelwa ashoterwe uyu akaphelelwa ashoterwe uyu. akaphelelwa. Terera Lalela ndine imwe shamari yangu ngilomnye umngani wami iri paSouth Africa esegoli yafunga kunotenga zvinhu zvekuvaka imba yacho. esecabanga ukuthenga izinto Mupfungwa zokwakha manga mine progress. engqondweni kule progress But yaenda naamai kodwa esehambile lo mngani ichirova mota bechaya imota yakazongotarisa nepahwindo wakhangela le windi ndobva yaona dzimwe shasha wabona abanye dzaburitsa AK47 bekhipha ama-AK-47 nechepasaidi dzichiti park up, eceleni besithi park eceleni dzichiti park up, besithi park eceleni dzichiti park up. besithi park eceleni. Amai ndokubva vazviona unkosikazi wasekubona zvakanzi dheti taparao, zaphela baba zvakanzi dheti chingopakai. ababaphaka Ndati zivo zvatinoitwa neshasha ngoba idzi. sazi ukuthi bazosenzani But murume uyu mancho kodwa lo ndoda akati kuna adzimai wasesithi kunkosikazi nezwi riri pasi pasi elizwi elipholileyo akati bebi wathi bheki sunga bhande bopha ibhanti
zvakanzi dedi pakaikani ayipaka kahle zvakanzi dedi wathi hayi sunga bhande wena bopha ibhanti adzimai ndobva angosunga bhande unkosikazi wafaka ibhanti anoti ndakatarisa pageji refuel uthi ngase ngikhangele ndobva ndaona kuti ndine full tank ngabona ukuthi itanki ndobva ndatsika mafuta ipapo nyathela amafutha zvekuti varume vanga vakasimudza ukuthi futi aba bethwele imphofu dzakasara dzakasimudzwa vasala akati bephakamisiwe handipakiswe inini athi angiphakiswa muntu bebi hayi baby sunga bhande faka ibhanti ndauya kuzokuudza nhasi ngizokutshela bebi ethi baby sunga bhande faka ibhanti handipakiswe nasatani asiphakiswa msatani muhighway yokuexpansion highway expansion ramba kupaka iwewe yalokuphaka ramba kupaka iwewe yalokumiswa varoyi varipo abathakathi bekhona zvitotandara zviripo labo matholwane bekhona vasingade vasingade abangafuniyo bengafuni hatipakiswe asimiswa Hey! yes Hey! yes Hey! yabo Glory be to God. uNkulunkulu makathunyiswe Glory be to God. udumo kuJehova Tinoramba tichivabaya-baya. siyabahlokoza Vacharamba vachibayiwa-bayiwa. bazohlokoza Hatipere power. asipheli pha Sengira mdala lakazela. ithanka likadala likhulu Baby. hayi baby Sunga bhande. faka ibhanti Sunga bhande. faka ibhanti Gadzirira mwana wamai. lungisela Ndoda kukutora nhasi. ngiyakuthatha Ndienda newe kujeni. ikuse To kuhambo expansion. lokuya It is a ku-expansion journey. luhambo It is a journey. luhambo Abraham, uAbraham Isaiah 51. Isaiah 51 Anoti, uthi nditerera imimi. lalelani lina Munatevera kururama. elilandela ukulunga Nditerera imimi. lengilalele lina Munotsvaka Jehovha. elidingayo uJehova Rangarirai. khumbulanini Dombo. itshe Pamakatemwa. lapho Rangarira khomba. ukhumbule igodi Ravakacherwa. lapho njiwe Bhaibheri ropfurira mberi. ibhayibheli lithi Rotanga kutitaurira. lisitshele Kuti dombo racho ukuthi ndiani. lelo dola Anoti lengibani consider uthi likhumbule Abraham, uAbraham your father. obabeni Amai havana kusiwa. omama Zvakanzi kalakana nasarai losara wakakuberekai. owalizalayo Izwi rekuti cherechedzai elizwi lithi kana kuti nanzelela consider pachirungu kumbe khumbula riri kuti scrutinize, lethi cabangisisa examine, ucubungule nyatsoongorora, cubungula nyatsopenengura hayi upenyu hwaisaya nekuti impilo time yaisaya 51 isikhathi sika-Isaiah ndo time 51 yaisaya lesi 54 isikhathi sika-Isaiah vese vari 54 mubhabhiloni base but kududule pana Babylon vaisaya apa kodwa lapho anonyada Isaiah kudza maisraeri uyabatshela nekuti uIsrayeli abrahama uyu ngoba uAbraham hakuna muisraeri akekho anga ko-Israyeli asingazive owayengazi nyaya yaabhrahamu udaba but luka-Abraham changa chisingaitwe kodwa okwakho kucherechedza yikunanzelela kucherechedza mwana yikunanzelela wamarekani kuti ndakababa utheni ukuthi unogona kuchema ungalila munyika yasikafane kuchema elizweni ongamelanga kana ukhale khona vakatadza kucherechedza ongekeli okonanzelela ndiudzira kuti cherechedza othi nanzelela toda kumucherechedza baba sifuna ukunanzelela abrahama atoda kumucherechedza semnanzelelo uAbraham dombo ratakatemwa idwale lapho esiphuma khona vanoita zvegeography abenze okwejografi wakatema dombo iri ongatshaya ilitshe rakatemwa rakaenda kupi latshayo layanga pane kwarakaenda dombo iri kukhona lapho abalisa khona ratemwa padombo abrahamu belikhepha iri ku-abraham pane varakademwawo rakaenda balifaka kwenye indawo vanoita geography abegeografi inyaya iri kunzi yindaba ethi tarisa maproperties khangela ama-properties ari mudombo iri akuleli litshe wonoenda padhuze manje usondele eduzane nedombo rinonzi abrahamu laleli elingu-abraham tione kuti matombo aya uqathanise anofanana here matombo aya. ubone ukuthi ayafanana na rimwe idombo rakatemwa elinye rakaenda chirechi
la ichirezi rimbe idombo rakatemwa elinye laqezulwa rakaenda pinka la ebhinga pandakagara ipapapa uhlezi khonapho matombo akatemwa lingamatshe takabva aqezuliweyo kwakasiyana-siyana aqezwa Mumwe sezisuka Base Bridge. omunye ebridgini mumwe Base Bridge omunye ebridgini mumwe mzarabani omunye mzarabani takabva kwakasiyana-siyana sedabuka endaweni asi ezineyo dombo iri kodwa leli lithi rakafanana here yaqathaniswa nababa vedu lingabe lifana nxathi nalo Abraham. lobabethu Abraham. Dalala Lalela matombo amatshe lawo irinonzi granite leli igranite rinogona kuchinja lingatshintsha maproperties aro ama-properties alo rogadzira rinonzi metamorphic rock kuphume i-metamorphic rock kana kuti kugadzira rinonzi sedimentary rock kumbe i-sedimentary. saka tautuma najehovha pano Lapho sithonya nguJehova tine matombo silamatshe akachinja maproperties asetshintshileyo mamwe ama-properties aya masedimentary rock amanye nekuti sengama-sedimentary sedimentary rock ngoba i-sedimentary rock iroku riri weak liletshe ndo zvanga zvaita israeri u-Israyeli wayesenjani anga weak wayesebuthakathaka achinja esetshintshile rasedimentary rock eseyisedimentary rock. nemhaka yeyi ngani israeri u-Israyeli wakabata zvisingabatwi wabamba okungabanjwayo. mwana wamai Mntakamama upombwe hausi wekutamba nawo ongadlaleli ekukikiteni unokuchinja wakaita sedimentary obufebe rock buyakutshintsha ube yi-sedimentary rock. unosara wabuda shaya Uyasala kuke usuphume mabhazi esithathu emabhedi bridge yeveni ibhayibheli unyatsoona kuti haachasi mwana ubona ukuthi waabrahama akasenguye mntakabrahama. waabrahama anozikanwa Ukabrahama neutano uyaziwa ngempilakahle. proverbs 28 Proverbs ani 28 nani unochengeta chivi ilo nalo ofihla isono sakhe akudirire akazi hakuna ukuphumelela. expansion Akula kune expansion vanogara musivi kulabo abahlala kana esonweni. wauya pano Ma uzile lapha kanganwa nezexpansion kodwa kana nge-expansion uine tsvina uma zawinazo ulokungcola mwana wamai wakaita ngochana ndakamama ungabe sitabana unoswera vakupfeka madhaipa uyatona usugqoka sedimentary rock i-sedimentary rock. mutoriro Hayi unokuita sedimentary rock. uyakutshiya Are you hearing what I'm saying? uyangizwa cherechedza dombo nanzelela inselelo pawakatemwa lapho cezulwe khona takatemwa pakakura cezulwe lapho kunone khona. bhayibhe rangu ebhayibhili lami ucherechedza mbuya sara nanzelela lo Sara ukhona ndavasikana vaigona kusara ipapa ngoba amankazana ebengasala phandle. sei mbuya sara Ngani ugogo Sara vakasvika pakuchembera wafika ekulophaleni kubata mudonzo wahamba vasina ledodolo kupeita nhumbu engazange ezithwala 90 years i-90 years is not a joke. ayisomdlalo. Are you hearing what I'm saying? Uyangizwa kahle na Abraham and Sarah u-Abrahama lo are Sara perfect examples yisibonelo and esihle the proof of lobufakazi what God can do. bokungenzwa How he can nguNkulunkulu. turn a nobody Yes to become a somebody. ukuthi unobhadi angabe somebody. Nditelelei baba Lalela ba handisiwe makore amafamba angazi ukuthi useleminyaka handisiwe emingaki nguva yematora angazi isikhathi but it is not osithethiyo too late. kodwa akukaphuzi Barrenness is obunyumba not permanent. abupermanent Barrenness is not permanent. abunaphakade Kuchoboka ukujomba is not permanent. abunaphakade Kugara mu one room ukuhlala ku-one is not room permanent. akukho My new naphakade. season is coming. Hayi isikhathi sami siyeza. Mwari anoti kuna Abraham Nkulunkulu uthi ku-Abrahama chapter 12 chapter 12 zvakanzi akaburikira kuBhabhiloni wehlele eBhabhiloni kwanga kwadzokera Israeri pana Isaiah okade 54. sokubuyela u-Israyeli ku-chapter 50 Saka Mwari kukaIsaya. ari kuti uNkulunkulu uthi imo muBhabhiloni manga muri eBhabhiloni lapha mune ekhona wanakambotora kulo munye ngake achibva ngamkhupha muBhabhiloni imo ngemsusa khona ndosaka ari kutarisa Abraham yikho esithi khangela u-Abrahama nekuti hamusirimi wekutanga ngoba ayiseni bakuqala kupinda muBhabhiloni okungena eBhabhiloni cherechedza Abraham nanzelele kuti u-Abrahama akatangira
kuphi ukuthi waqalela ngaphi mwari ndongva aburikira uNkulunkulu wasethusa who of the Chaldeans othe ndova anonhonga mukomana wayadopha insizwa anonzi Abraham uAbraham zvakanzi ndinenyaya newe kodwa ngile ndaba la ndiri kutsvaga wekuphathina naye dinga umuntu engamsiza ndandine ajenda panyika ngoba ngilomsebenzi ndoda kunesika rutsi ngifuna ukudala isizwe Abraham uAbraham wagoneiko wenzeni hapana okuhle changa chaitwa naAbraham akukho lutho but it was an act of the grace kodwa it ngomusa was an act of the grace ngomusa reka ndikutse mwana wamai othi ngotshele mntaka kana mwari afunga kutamba tsoro uNkulunkulu engacabanga haite zvinoita macompanies akenzi okwenziwa zvekuti amakhambani unza ma-qualifications patable ukuthi ulani mwari hana basa uNkulunkulu nama-qualifications akala ndaba vana ari lama-qualifications kundinzwa here panapa ulongezwayo zvekuti na hauna kuenda kuchikoro ukuthi mwari awufundanga hana basa nazvo uNkulunkulu akala ndaba handisi lakho kupromota kuti angipromote usaende kuchikoro ukuthi but ungayefunda if it happens kodwa nxa kuti kungenzeka once in a while ukuthi lapha you were laphana disadvantaged waseli mwari ndo vanotsvaga Jehova udinga hana basa kanjalo nema-qualifications akala ndaba hana lesifundo basa akala nestatus ndaba when lesimo God uNkulunkulu akakuzuwa engakudonsa you override ozavala you override ozavala you override ozavala your qualifications ndiye ama-qualifications anokuqualify uye okufana jesu anoti uJesu hamusirimi makandisarudza ayisinela asi ndini ngikhethayo ndakakusarudzayo kodwa ngani muimbe khetha kwenovhati kana ndawana jesu ngingathola uJesu kana ndawana iwe ngingakuthola wena ndakuona nezvinhu zvose sengiphelele la ngakho hapana konke chakanaka akukho kuhle chawakaita iwewe owakwenzayo kuti wena ugare pawakagara ipapo uzohlalela photo esikole inyasha dzamwari ngomusa akaburukira wayehla kubhabhiloni wayehlele nekuti ane eBhabhiloni nyaya dzake ngoba elendaba zakhe teerera lalela tsoro yamwari ensoro kamdala kuti ibude ukozepho iwewe manje wena manje hafaniri kusara mutsoro iyoyo ngakumelanga usale ndara anoda kubudisa bhobho omdala ufuna ukuphuma ibhoko ndati mwari ane zvaakurongera uNkulunkulu kukhona akuhlelele panapa paprogress and expansion progress and expansion ane bhobho yaanoda kuburisa ufuna ukuphuma ibhoko apedza kutaura nezvecondition eseqedile ukukhuluma yaIsrael kaIsrael anoti enlarge othi qhelisa the place of your tent itenti lakho haana kuti enlarge atende ngazange ethi qhelisa ari kuti itenti nzvimbo kodwa indawo inogara tende okuzahlala khona itenti wapedza ungaqeda wobva watatamura macurtains udonse zvareva kuti maketeni etende usethi ukuthi amaketeni etenti anga aine potential hayi lokwenelisa yekutatamuka ukuthi but aqede nzvimbo manje kodwa indawo ndo yailimita maketeni yiyo elimithayo kutatamuka manje ukuthi kuqede imimi muri kumatende munondinzwisisa lena elimathendeni tende renyu rine capacity asi kune shasha yakapisha mugotsi menyu kulo ndoda esesikhulu hapana kwamunogona kuenda manje awuyindawo kunyange makada space yakakura lanxa ungafuna indawo enkulu necapacity muinayo lekwenelisa ulapho hamuna kwamunoenda ipapapa awuyindawo chekutanga okwakuqala is the place yindawo of your tent. okule sikhongo sakho Glory be to God. haleluya Bane nyaya ipapapa kule ndaba la bane nyaya ipapapa kule ndaba la kana wakasainlatsha nxa ungekela ukuqhelisa kanganwa neze-expansion kula expansion bana ndinzwa panapa ukhona ongizwayo bana ndinzwa panapa ukhona ongizwayo elisha uElisha vana vake vava abantu abakhe vakomana vavaprofita amajaha ndivo vanonyatsoona kuti yibo ababona ukuthi hapachaita lapha kusema havasi profeti ayisiye bati prophet vana kodwa abantwana vemuprofita bomprofet ndo vakaona manje yibo ababonayo kuti pakamanikanapa ukuthi sokunciphile wakagara mutoileti ungahlala esambuzini kwenguva yakareba okwesikhathi eside unopedzisira vakusanuvirwa kuyabe kungasanuki nhasi pane vanhu vari pano lamhla kulabantu abalapha vari comfortable abasuthisekayo mumasituation avo kusimo sabo wakagara mutoileti uhlezi kutoilet wakutodyira imomo usudlela kana khona wakasanuvirwa nxa kungasanuki awubude awuphumi pawakagara ipapo uhlezi lapho khona chitenga kunuvirwa qala ukunukelwa nekutshoboka ibuyanga chitenga kunuvirwa qala ukunukelwa nekushayiwa dola leofering dola ye-offering ndomboita tsika yekutarisaka chibhasiketi chinofamba anenge achingogusirira ngiyakhangela ingcebe ethi hamba munhu anenge achanyora pasi hapana omunye chiri umuntu kunyorwa uzatshona phansi haasati anuvirwa akanukelwa
kana wakasoyilatsha nxa ungekela ukuqhela place manje indawo ndoyiphi manje yiphi kana usingathende nxa ungakholwa faith is the place of your tent ukukholwa indawo mara hayite zvausingathende uNkulunkulu kuyenza ongakukholwayo hauna kundinzwa iwe awungizwanga mara hayite zvausingathende uThixo kuyenza une ongakukholwayo onda fit ulehonda fi nekuti ndo yaunothenda ngoba iyo ikholwayo uri kurotsha uyaloja nekuti ndo zvaunothenda ngoba ikho ukukholwayo the place of your tent indawo alright mira mana tende racho nderipi ithenti lakho yiliphi iwewe manje wena ndiwe tende manje nguyithenti bhayibheli inoti bible lithi tiri matende singamathende uzondala uyezwa tende riri fragile ithenti liyanyikinyeka che tende rinoparara liyabhidlika nyama yako umzimba wakho lo itende lithenti rinoda kugadziriwa nheyo elifuna ukubekela izisekelo pana ri kundizva zvakanaka kukhona ontolayo ndati iyo bhodi umzimba wakho itende lithenti rinoda kugadziriwa nheyo elifuna ukulungisela isisekelo chiramba uchibva pano yalusuka kuti vanogara madouble story vakaita sei ukuthi abahlala kumadouble I want to enlarge the place of my ngifuna tent ukukhalisa indawo yethenti lakho vanogara madouble story abahlala kumadouble vakaita store sei ngabantu abanjani vanodriva ma-GD6 abadrive vakaita ama-GD6 sei ngabantu abanjani enlarge khalisa the place of your tent indawo yesikhonqo Lalela. sakho lalela the place of your tent indawo yedokodo lakho is your mindset ingqondo yakho medulla ingqondo oblongata ingqondo sezvanofunga umuntu njengoba ecabanga mumoyo makhe enhliziyweni yakhe ndizvo zvari yikho ayikhona uzari pasaidi pako tshela umakhelwane kuti zvaunofunga ukuthi okucabangayo ndo zvauri yikho papapa ikhona the place of your tent indawo yethenti lakho kana mwari nxa uNkulunkulu akati anoda kukupa 100 liters angathi ufuna ukunika 100 liters iwewe uri 1 liter bottle wena uyi-1 liter imwe inenda kuti enye yanga chechi yajesu ngaindinzwe ibandla likathixo malizwi AFM ndinzwe e-FM ngizwa enlarge the place of your tent khelisa indawo yedokodo change lakho your perspective abraham anobvunza saka mwari u-abrahamu yabuza uNkulunkulu zvandine zvese izvi njengoba ndilaloku ndiani achagara nhaka mbani ozakuba yindlalifa asi muranda uya eliyaza ngu-eliyezi inceku zvakanzi kwete achabuda mudumbu rako kwathiwa hayi kodwa uzaphuma okhalweni lwakho mwari haana kupedza ipapo uNkulunkulu kaphelelanga ati lapho mfana neproblem yemindset wathi ingqondo yakhe Ingandibatsile. ingayiqondanga ngekela ngimsiza ndobva ati buda mutende rako wathi phuma ethendini lakho ndobva aenda naye panze uhamba naye phandle zvakanzi tarisa mudenga wathi bheka phezulu ona nyeresisa bheka izinkanyezi bheji kana uchigona kudziverenga uchizipedza bhejelani nxa ndo ungazibala zvichaita vana vako yikho kuzokwenza abantu abakho vision imbono expansion i-expansion inotangira within iyaqala isati phakathi yabuda kunze ingakaphumi vana vari phandle kunditsware panapa uyangizwa na expansion i-expansion inotangira pamindset iqalele ekhanda usati yabuda kunze ingakaphumi phandle stretch your mindset khelisa ingqondo yakho iwe wena mwaranata zvikuru uNkulunkulu wenza okukhulu hazvikhone mu1 liter bottle kodwa hayi kumbodlela ye-1 liter hausati wandinzwa awukangizwa jesu anotaura ujesu uyakhuluma pana mark 9 kumark 9 anoti uthi yena waini itsva iwayini elitsha inoda hombodo itsva lifuna isikhwama esitsha nekuti wakazama hombodo tsaru ungafaka esikhwameni esidala yakaexpanda kare sesaqhela kudala yobva yava rigid yasisiqina haichakwanisa kuexpanda ayisaqheli ukwedlula lapho wakatoisa itsva imomo ungafaka entsha khonapho hanzi inotsemuka kuthiwa warasikirwa newaini sulahlekelwa yiwayini warasikirwa nehombodo ulahlekelwe isikhwama musangano uno kulo umhlangano wakasachinja mindset ungakela uguqula ingqondo uchatsemuka iwewe uyadabuka wena warasikirwa newaini ulahlekelwe liwayini blessing expansion i-blessing expansion inoda vanhu vanoiaccommodata ifuna abantu abayamukelayo glory be to god makabonga uNkulunkulu waini itsva iwayini elitsha hombodo itsva isikhwama esitsha waini itsva iwayini elitsha hombodo itsva isikhwama esitsha ndakupedza semphetha bhaibheri inoti ibhayibhile lithi lona abraham u-abrahama mujeni yake expansion eqhela kuhambo lwakhe iri in 3 phases
ikathathu. Isaiah 51. Isaiah 51 Inoti ndakamudana ari ega. uthi ngambiza eyedwa. Wapanzi wapa. Uzwile la Inobva pa-calling. isuka Mwari emzini. haabvunze vanhu kana achida kudana vanhu. Nxa uNkulunkulu Dai aibvunza vanhu nemhino yako iyi. aluyabuza abantu ngamakhala akho lawo Nenzeve zakho izi. nendlebe zakho lezi Dai wakadisqualifywa. wawungasoze But Mwari uphumelele. haabvunze vanhu. uNkulunkulu kaqala abuza abantu Anoti ndakamudana ari one. uthi ngambize iyi-1 Rekeza kudzikisirwa navanhu. ungehliswa ngabantu. Glory be to God. Makabonge uJesu. Glory be to God. Makabonge uNkulunkulu. Expansion. Ukuqhela It is the will of God yintando kamlimo to expand you. ukuthi akuqhelise. It is not a case Ayisikho ukuthukwa to start small. ukuqala umncane. It is a case Ukuthukwa to end small. ukuphetha Bananizwa umncane. banapha. Ukhona ongizwayo. Bananizwa banapha. Ukhona ongizwayo. Job 8 ovathi. uJobe 8:30. Job 8 novathi. uJobe 8 uthi yena Kuzonto mabambo akho lesiqalo sakho ari madiki. sisincane. Magumo akho Isiphetho sakho achava akakhura. sizokuba sikhulu. Ndinonzwika ere banapha. Ngiyazwakala na. Jesu anopa description. uJesu uyachasisa Yekingdom yaJehova. umbuso Anoti kaNkulunkulu. the kingdom of God uthi umbuso kamlimo is like a mustard seed. unjengentanga The yemustard. smallest of all. Iyo encane Zvinozikana yakakura. kuthiwa nxa ingakhula Inotanga kuexpanda. iya-expanda Yotanga kuita mabranches. ibe lengatsha Yotanga kuita mabranches. ibe lengatsha. Shiri dzekudenga. Inyoni zezulu Dzinouya dzoisa matendere. ziyabuya Kana zizedleke. wakasa expanda. Nxa ungekela uku-expanda Hakuna shiri akula nyoni inoisa dendere rake. eza kubeka isidleke Vana sayo asina kuexpanda. kulo ongaqhelisanga. Bvunza ari paside pavo Buza umakhelwane kuti une nherera here ine dendere pauri. Une shirikatsi here ule ine dendere. uyinyoni elesidleke na. Ndakanzwa mumwe munhu handichamutauri. Ngezomunye umuntu andisakhulumi Achiti ngayo. Mwari ndipei zvishoma nekuti makandipa zvishoma handizokutadzira. Aibva apa iwewe. uNkulunkulu nikwa Ibva ipapa apa, ibva apa. nikwa kulutshana ngone Abraham anoti uAbraham uthi I shall bless you. ngizakubusisa You shall become a blessing. uzokuba yisibusiso. Your name shall be great. Ibizo lakho lizoba Aiwa likhulu. pamazita topanda ipapa. Emagameni Zita ngiyafuna rako ngaririkise kuperera kuseri kwemba. ibizo lakho lingapheleli emva Refuse to kwendlu. be a local champion. Ungabi yi-local In the champion. name of Jesus. Ngegama likaJesu. KuMalaysia kunoendwa. eMalaysia kuyahanjwa. Zita rako ngariende iko. Ibizo lakho liye khona. KuAmerica kunoendwa. KweleMelika Zita kuyahanjwa. ngariende iko. Ibizo kaliye khona. Baba vako Abraham Uyihlo is Abraham. the father Ubaba. of nations. Iti Wesizwe. ndakatakura ma-nations. Wathi nithwele izizwe. Ndakatakura ma-nations. Nithwele izizwe. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Mwana wamaya uzive zvauri. Awukwazi oyikhona mntakababa. Wakatakura zvikuru. Uthwele okukhulu. Chimboti ndine zviro. Wothi kulezinto. Iti zviudze wega ita mune zviro. Zitshele ukuthi phakathi kwami kulezinto. Nekuti havadi kukuudza vari pasaidi pako. Aba omakhelwane ngabakutsheli. Zviudze wega. Zitshele wedwa Kuti kane zviro kanaka. ukuthi kulezinto lo Hamusati maona. awukali kaboni. Now, Manje on the journey, kuhambo Mwari anoti Abraham, uNkulunkulu uthi I will Abraham make a covenant with you. ngizokwenza isivumelwano nawe. Chekutanga verse chapter 17. Ivesi 17 owokuqala. Genesis. kuGenesis Anoti, uthi yena walk before me hamba phambi kwami and be blameless. ungabi lesici. Ndo panotangira journey Yikho papa. kuqalela khona uhambo. Mwari hafambe nevane tsvina. Ahambi labangcolileyo. Be blameless before God. Ungabi lesici phambi Walk kwami. before the Lord. Hamba phambi Mwari kwenkosi. ndokuvhaita covenant. Wenza isivumelwano. Akadhauta so mbichana Mwari. Wathandabuza uNkulunkulu Akati nekuti covenant inoti ngoba isivumelwano sithi chako okwakho chachangu. sokungokwami. Zvakazi naMwari nganditesta Abraham. Wathi yekela ngimlingo Abraham. Ndinyatsoona kuti Ngibona ukuthi anokodzera here kupinda mu-expansion. ufanele yini ukungena ku-expansion. Hakuna asingateswe panapa naMwari. Akulongalingwa uNkulunkulu. Vaya vaunoyemura vaiva. Labantu Vakateswa vakapasa test. batestwa bapasa. Zvakanzi Mwari akati chokwadi here. Qiniso na. Zvakanzi uya kuno pachapter 22. Ku22 kwatoza ngapha Abraham. Zvakanzi Abraham Kwathiwa Abraham chitora mwana wako thatha indodana yakho mumwe chete ari yega oyedwa
ndola kukutesta ngifuna ukukulinga ukuthi unoyitha here kuphinda mu-expansion ukuthi ungangena yini ya issue ye-sacrifice. soko indaba There is no expansion akula kana expansion basina sacrifice. ngela kuzinikela Ndakafunduka nezuro ngethukile izolo kuwanda kwevanhu kudai ukugcwala kwabantu kushayiwa accounts $10 ukusela wallet youth leader wakaita ngochopera voice unganula ispirit ndavanhu havanoda expansion kufuna expansion but havagone inonzi sacrifice. abakwazi ukuthiwa mumwe isacrifice chete woga oyedwa ane utsinye here mwari uyu uNkulunkulu lolunyana pane nguva yekuti mwari ulesikhathi kana uNkulunkulu akuya kukuitisa zvikuru nxa ifuna ukusenzisa okukhulu anoita sekungane utsinye. wenza unganula olunya abrahama anobva aenda uAbraham wahamba ndobva anoita wenza mwari ndobva ati uNkulunkulu wathi nekuda kwechinhu ichi ngenxa yalokho chekuti hauna kuramba nemwana wako ukuthi awalanga nendodana mumwe yakho chete woga oyedwa kunyange nevana vako labantu abakho vachapozesa magetsi bazokuthumba amasango emaenemies avo ezitha zabo zvakabva pasacrifice wasuka kusacrifice zvakabva pasacrifice. wasuka kusacrifice Galatians chapter 3 kwabaseGalatia 3 jesu ndobva aitenga uJesu wayithenga ndaakanyatsoona kuti kune masedimentary rock akawandisa uku wabona ukuthi kulama sedimentary rock amanengi akati ndega ndidzike zvangu by sacrifice. wathiyekela ngehle ngokuzinikela akati ndoda kufambira nyaya dzacho wathi sengizihambela indaba kuti zakhona ari pasaidi pako kuti akadzifambira nyaya dzacho tshela umakhelwane wazihambela indaba wati unganisa pamusangano uno wasibuthanisa wakafambira nyaya dzacho wazihambela lezo ndaba zvakanzi kristu uKristu wakatidzikinura wasithenga ekuthukweni pachituko chemurayiro ngomlando akava vakatukwa waba ngothukiwe nekuti zvakanyorwa zvichinzi ngoba kulotshiwe ukuthi akatukwa uthukiwe akaroverwa padanda obethelwe emthini zvakanzi iye kwathiwa yena akatidzikinura wasihlenga kuti kuropafadzwa ukuthi kubusiswa kwaabhrahamu kuka-abrahama kusvike kuvaedheni kwabezizweni kuburikidza nakristu kusedlulisana ndine mwana waabhurahama here pano abrahama na kristu wakauya uKristu kwanga kuri kure nesu wayekhatshana zvemazita makuru okwamabizo zvanga amakhulu zviri kure nesu kwekhatshana but kristu wakauya kodwa uKristu kuti wenza ropafadzo isvike. ukuthi isibusiso sifike. ndakupedza terera lalela semphetha jesu pamuchinjikwa uJesu emthini dai kwanga kuri kare aluba bekukudala taiti pamuchinjikwa sasithe emqamlezweni anga ari muinternet cafe waye ku-internet cafe akajusa data ejusa idatha rakazara ligcwele rakandoda kudownloada wathi ngifuna ukudownload blessing iri kuna abrahama isibusiso sikaAbrahama nekuti yanga iripo ngoba sasikhona nekuti anoitaura vaefeso ngoba anoti we are wabaseuthi blessed with sibusisiwe all spiritual blessings ngezibusiso zikamoya in the realm of the spirit. endaweni zikamoya jesu akati ropafadzo iri kure nayo uJesu wathi iri kure nachimbwanda sikhathana lo ndobva anodzvanya bhatani waye rekuti download wathi blessing downloaded blessing blessing downloaded izibusiso zehlile kunyange airwadziwa esebuhlungwini haana kuapota ngazanga alahle haana kuapota ngalahlanga kunyange akaiswandaza lanxa wabekwa haana kuapota phele ngazanga yakaramba ichifamba wale hamba 10%, 20%, 30%, ndobva abayiwa parutivi wahlatshwa ropa ehlongotini nomvura ndobva zvaerera amanzi legazi wakhe 50%, 50% ndobva aiswa wabekwa vinika pamuromo uyivinike emlonyeni 70%. 70% aiwe newe murangariro waye akati nomcabango azviite wathi akwenzi mwari weye haaferiri rombe umangweka blessing afela yaabrahama isibusiso sikaAbrahama ye-expansion esokuphela inobala kudonhera pari siyabuyela kuyena 99%, 99% akaramba akashinga waleqiniseka kana wapedza kudownloada eseqeda ukudownloada inonyora ichiti iyaloni isithi downloaded finished download nobody it is finished.
Kuphelile. Shakapera shamari. Kwaphela mzalwane. Awukundwe ku-expanda. Awuyedlula ku-expanda. Nemuhomba umbambayira. Impambayila. Awukundwe kutsemura. Awuyedlula Nemuhomba ku-phezulu. umambayira. Umbheda Ndinona wempambayila. uchitsemura. Ngiyakubona Pane uvula. muhomba wetsinza. Ndinona Umbheda uchitsemura. wekosendo. Kune makhesi enhaka. Ndinona uchitsemura. Ngiyabona uvula. Ayayayayaya. Ndinoramba iwewe. Nyala mina. Awukundwe nevirus iwewe. Awuyedlula ivirus. Kuspreader. Ukukhela. You shall spread Uzokhela. like a virus. Njenge-virus. Uchibva panapa. Usuka la. Pane simba randakunzwa. Kulamanje Pane ngiwezwa. nyasha dze-expansion. Kulomusa ukukhela. Kune mafuta e-expansion. Kulamafutha Ika hata ukukhela. hata hata. Ngebisi. Shabababayanda. Ku-physics. Ku-physics. Kuna inonzi thermal expansion. Kulethwa i-thermal expansion. Thermal expansion I-thermal expansion. is a result of heat. Kungachisa. Kana metal yakaphishwa. Nxa insimbi ngatsha. The increase in energy. Iyayengeza amandla. Inokonzeresa ma-atoms. Iyenza lokhana okuthiwa ngama-atoms. Nema-molecules. Lama-molecules. Kutanga kumuva. Ukuthi uqala uhamba. Inonzi kinetic energy. I-kinetic energy. Phari kumuva. Lapho kuhamba. Anotanga kutwezera space. Aqhela. Anotanga kutora space. Aqala ukuthatha indawo. Anotanga kutora space. Aqala ukuthatha indawo. Ndo inonzi expansion. Yiyo okuthiwa Pane i-expansion. hiti yamu yamtshene. Kule hiti kamoya ngcwele. Yanola kuregezera phana pa. Befuna ukuyikhulula la. Pane hiti yamu yamtshene. Kulokukhudumala kwamoya. Ishakonzera energy. Ezokwenza ukuthi Akuna amandla. anomudirira. Akulophumelela. Asina blessing. Engela sibusiso. Chinonzi blessing. Kuthiwa Is isibusiso. the word barak. Kuthiwa It means to permit. It means to license. ukunikeza imvumo. To permit. Ukuvumela. To license. Ukuvumela. Mwana wa mai. Mntakababa. Kana usina license. Nxa ungela mvumo. Mune ma road block. Kulama road block. Kana usina permit yemombe. Nxa ungela permit Mune ma yenkomo. boom gate. Kulama boom gate. Nawe yakuzokupa permit. Ngize kunika permit. Inonzi blessing. Ethiwa isibusiso. Hakuna ano expand. Akulo expand. Ndakamuda nari one. Ngakubisiwe. Ndokuva ndamuroba fatsa. Ngambusisa. Ndokuva haita vashinji. Waba banengi. Kana vakasafurani pa blessing. Nxa ungekela ukudlula Awuba isibusiso. waka expand. Awusoze ukhele. Ndawe yakuzokupa permit. Ngizokunikeza Ndawe imvumo. yakuzokupa permit. Ngizokunikeza imvumo. Ndiyanaka kurambisa. Mbano wakwalisa. Ndiyanaka kurambisa Mbano kubudirira. kwenqabelayo. Ndiyanaka kurambisa kubudirira. Mbano kwenqabelayo. Kunyangwe uri mwana mudiki. Nanxa umntwana omncane. Background is not an issue. Imbali kayisiyo ndaba. God, when He blesses you, Nxa uNkulunkulu He ekubusisa. override your background. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Bata moto, bata moto. Bamba umlilo. Kune expansion Kule yakuya. expansion We are yesisiza. taking space. Sesithatha indawo. Kukenan. eKenani. Kwaiwe nangariko. Wakulakho okhona. Kwaitove nevanhu. Kwakulabantu. Zvatiri kuda Esikufunayo zvine vanhu. kusezandleni zabantu. Kana ndichitaura nyaya yespace, Nxa ngikhuluma indawo. ndiri kutaura tora nzvimbo. Ngitsho ukuthatha indawo ukuthumba. Achashandura renje. Achashandura renje. Waguqula inkangala. Rikava seEden. Yaba njenge-Eden. Achashandura gwenga. Waguqula inkangala. Rikava segadheni raMwari. Yaba njengonsimu Kubva pano wagadheni raMwari. uyasuka usinsimu kaMlimi. Rinodisirwa naMwari. Ethelelwa ngumlimi. Simuka netsoka dzako ipapo. Phakama ngeenyawo I'm zakho. here to permit you now. Ngize kunikeza I'm imvumo. here to commission you now. Yilapho ukuthi Lift ngunikeze up your voice and umsebenzi. pray for the blessing. Namata Jabesi. Khuleka njengoJabesi. Enlarge my territory. Phelisa indawo yakho. Simutsa izwi lakho simutsa. Phakamisa izwi lakho Taka khuleka. kunamata prayer ya Jabez. Ukukhuleka umkhuleko Bless me, kaJabesi. Lord, Mbusisa and baba. enlarge my coast. Phelisa indawo yakho. Bless me, Lord, Mawumbusise baba. enlarge my territory. Phelisa indawo yakho. Bless me, Lord, Phelisa indawo yakho. enlarge my territory. Bless me, Lord, Mawumbusise Nkosi. enlarge my territory. Phelisa indawo yami. Bless me, Lord. Mbusisa Nkosi. Shatala mahando. Ngebizo likaJesu. Shabaradadadada. Yikatala bayada. Lift up your voice. Phakamisa izwi lakho. Pray. Bless me indeed. Bless Mbusise me phela. indeed. Mawungibusise And phela. enlarge my coast. Phelisa indawo. Shadadadadadada. Rakadababababa. He is extending your borders. He is enlarging your territory. Uyaphelisa Lift imvelo up your voice. Pray. Khuleka, khuleka, Pray, thandaza. pray. Khuleka, Pray. khuleka. Namata namata mwana wa mai. Khuleka, khuleka, khuleka. Itamu namato wa Jabez. Khuleka umthandazo kaJabesi. Hey. Hey.
Shadadadaya. Shadadadadaya. Reketelabaso. Jababababokota. Rikatalabahaso. Reparatosa. Ikadabayadada. Simutama okwago Pauli. Phakamisa zakho lapho khona. Semuranda wamngari. Njengenceku kamlimi. I am giving you a permit. Sengunikeza imvumo. Go and take place Hamba uyethumba in izindawo. the marketplace. Ku marketplace. Go and invade Hamba uyengena the marketplace. endaweni Go zokuthengisela. and invade Hamba the uyefohlela marketplace. endaweni zokuthengisela. Simutisa. Phakamisa. Touch. Holy Ghost. Touch. Karadadadadadadada. Shadadaya. Tela mama bokoso. Zorwa mafuta. Zorwa mafuta blessing. Xoxa Bana bari kuzorwa bari ngesibusiso. kutona. Bana bari kubathwa namngari. Bakhona ababanjwa umlimi. A blessing Isibusiso will break every limitation. siyaquma Will imngcele. break every limitation. Siyephula Diyanaka kubathela measuring line. We are cutting it in the name of Jesus. konke okumelana nawe siyaquma ngebizo lika To Jesu. God be the glory. Shingoba nantsama kwakho sithenda mngane. Hlanganisa izandla zakho ubonga umlimi. Wela kuthi ndangathi ngotawura nchithi Bengikhuluma nsithi thola kumboyimba sengongwa kwe 2 minutes. sifuna ukuhlabela njengenyumba okwemzuzwana. Ufare upembere sengongwa. Wena Ndakumbira mayicherai. sicela umama uCherai Umbo thamba sengongwa. ukuthi ugide Thamba senguna njengenyumba. tochibata khari. Gide njengomuntu Thamba osela. senguna roba fazwa. Thank you. Njengomuntu osebusisa. I will praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, your Father. Now I dance like a winner man. Praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, your Father. Now I dance like I will praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, your Father. Now I dance like a winner Baba Jisare man. bachuya. Baba Jisare bachuya. Uza. Hey, when you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. Thamba sengongwa. Thamba sengongwa. Yatoka mchini. When you see me dance, Uza. I dance like a winner man. Hey, when you see me dance, I dance like a winner man. Yeah. Oh, winner man. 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 Leave Jesus higher. Jesus higher. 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 Simutama woko. Tikisama woko. Simutama woko. Tikisama woko. Simuta. Tikisa. Simuta. Tikisa. Simuta. Tikisa. Tenda muranda wa mwari na mwari wake. Come on, shout, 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 Jesus, shout, shout to the Lord. Mwari wokudenga ane simbi dzake. Unotenda here pashoko raparidzwa? Ndabva ndafunga pavanga achiparidza pane kamwe kamashurumu kanobuda kwagutu.
kanonzi banda pakukutu ule kho elijwele ukuphumela phokome khona mando ebhowa ihoho lolo kho kana kuti howa ihoho ikhowa lelo aumere nekuti mvura yanaya alimili ngoba sokulezulu aiwa hunomera nekuti nguva yaho yokumera yakwana ngoba isikhathi sesifike nometa kwanaya nometa kwakaoma kana time yacho yekuti imere kana wakamera gore rapera muna oktoba gore rinouya oktoba unotoriona yamina ngesikhathi saka zvaparidzwa pano nyangwe mamhepo akatsikirira nguva yako yakwana kuti uve nezita guru panyika ino. You shall be blessed and your territory shall be enlarged. Come on, shout to Jesus. Regret tipe our secretary batipe zvaina. We may be seated in the presence of the Lord. Hatisi kuzobreaka service yedu takutotanga imwe iko zvino. Sesingena kunkonzo elandelayo. Ndine zviziviso zvandapiwa upano. Ndilezaziso ezilapha. Ndichakumbira baba mapokotera team kuti mutore nzvimbo dzenyu Mwari vachikuitirawo baba zvakanaka. mapokotera leqembu lakho Omberera vaimbi vedu kana usina shanje. sivatheleni izandla uma Aiwa ombera maoko vanhu vari kuita basa rakanaka. Vathela izandla ngokwenza umsebenzi oncomekayo. Manje tinenge takuita muviri washe. Khathesi nje siyasesidlo senkosi. Ndine zviziviso zvandoda kuti ndingopa pano. Yilezaziso ezinlutshwana lapha. Asi ndichakumbira kuti vema-corporates ngizacela ama-corporates vakapatina ne-youth pamusangano uno abaphathine lathi njengabatsha la vane zvavakatiitira
overseer Chinyemba. ngu-overseer Asi Chinyemba. kusangano kwandinobva Kodwa ebandleni avela kunonzi khona kuFZiba. i-Efziba Pasi papastor and Amai Mawanza. ngaphansi kukamfundisi Mawanza. Panguva ino ndakamirira Headhunters International. Lapha kumele Headhunters It's a International consultants management firm. consultants management firm. Ine departments anokwana kuita 4. Elama-departments angu-4 Randakamiririra engilimele khona ndere research and surveys. ngile-research and survey. Tinozoanalyza data ratinenge tacollecta. Siyacubungula ulwazi elisitholileyo. Tozopa company yati inenge yatipa basa ma-results acho. Sinika ama-results kulabo abasinika umsebenzi. Asi pane mamwe ma-departments matatu. Kwezinye ingatsha lezi ezintathu Pane inonzi labor broking. kule-labor broking, Kwaita inonzi organizational development. i-organizational development, Kozoita inonzi recruitment. le-recruitment. Recruitment ndo ratinokwanisa kulinka ma-employees nema-employers. Recruitment siyadinga abaqashi Kureva kuti labaqashwayo kutsvagira vanhu basa. ukudingela abantu imisebenzi. Ndizvo zvinonyanya kureva kuti headhunters. Yiko ukuthi headhunters, Kuvhimwa kwemisoro. yiko zingela amakhanda, Zvisingarevi kuuraya vanhu. kungatsho ukubulala abantu, Asi kusanganisa vanoda mabasa kodwa nevanopa mabasa. ukuhlanganisa odinga umsebenzi Muzita lodinga raJesu, ukusetshenziswa. Amen. muchibva pano chichoenda iapo pavanenge Lisuka vari lapha munopinda phambanini mabasa laphana liyengena imisebenzi. hakuna munana unodarika iwoyo Akukho simanga esingedlula wokuti leso. basa rakuvinga Ukuthi kumusangano. umsebenzi wokulanda emhlanganweni. ndichakumbira vekulobels muye Sacela abelobels. mazvita secretary Siyabonga baba nobhala. regai nditendewo nemukana watapiwa. Bonge ngethuba leli. Zita rangu ndinonzi Tichaona Saurombe, Ngutichaona Saurombe, ndiri regional sales manager kuLobels. regional sales manager weLabels. Kusangano ndinopinda paKroyi assembly kuHarare North. Ngiseharare North Kroil Assembly. Pasi baba bamfundisi namai Gomani overseer vari vanhamburo. Umfundisi uGomani overseer Namburo. Nesuwo seLobels bread tiri kufara nekutenda nekupatinawo nebasa raMwari riri kuitwa panzvimbo ino. Nathi siyathaba siyathokoza ukuhlanganyela emsebenzini wenziwa lapha. Saka one padoko patanga tinapo kana kuti patinapo tiri kubatirana nebasa riri kuitwa pano kuburikidzawo nemari. Ngokuncane esilakho siyadlulisela ngesandla semali. Pamusoro pazvose Phezu kwakho konke. nechingwa chediwo takachidzidzisa kuti kune 10% inobviswa. Nangesinkwa sethu siyazi ukuthi kulokwechumi. Saka palofu rega rega riri kutengeswa 10 cents iri kunosapota basa raMwari. Lofu linye ngalinye i10 cent eya emsebenzini kaThixo. Saka tiri kukurumbidzaiwo tiri kukurudzirai kereke yaMwari Siyalikhuthaza bandla. kuti mutengewo chingwa cheLobels Thenga isinkwa sakuLobels. pano nekudzimba Lapha la ngezindlini. nekusapotawo vana vesvondo. Ukusekela abantwana benu bebandla. Tinokutendai. Siyabonga. toda kusiya nguva ino zvakare kuvana vedu Harare East inenge iri kuita zvinhu zvinoshamisa. Harare East nganenza isimanga. Can you come late? Boya ke tati. Thank you so much. Siyabonga. Rekedzai nditende vatungamiriri vose vatipa mukana. Bonga abakhokheleli bonke ngethuba. Nekunyanyofarira progress and expansion. Ngithokozela iprogress and expansion. Ma voices akazopera. Ama voices Asi ndichatora less than 1 minute kuti ndiparidze. Ngaphansi komzuzu owodwa wokushumayela. Tisuvaivaye vanonzi PFN solar Yithi systems. labane PFN solar systems. Aiwa brand ambassador manyai mungomira kumashure kwangu ndichitaura. Ndakakumirirai namama Cherai, baba namai Cherai. Uyai ndichitaura munenge mungori paside pangu kuti zvimeke sense. Vasingazive these are our brand ambassadors. Mukavaona maona PFN solar systems. Saka tiri kuti chii tiri kuti pasi nerima. Zvekare pasi nenyota. Saka tinowanika kuBait Bridge, tinowanika kuHarare, tinowanika kuBulawayo. Asi tinoinstalla kwese kwese.
but tine program iri specific for the youths yatiri kuti hatisi kuomera neruzivo rwemasola. We are training my youth kuti ainstolewo masola. Aiwa vafarira isu chimboombererai Jesu maoko. Yes, saka nekuda kwenguva mukauya patebho pedu apo tichakuzivisa izvizere. You can organize as provinces. You can organize as assemblies kuti tiuye kuzokudzidzisai. Brand ambassador vedu tinenge tiinavo vachada mapictures today with our brand ambassadors. Munongouya patebho yePFN Solar Systems. Saka ndikangoti PFN Solar Systems imi mobva mati pasi nerima. PFN Solar Systems. Thank you so much. Ngoa inoda kuisira ve Moonlight. Amen. Amen. Indinoitwa Mavis Tishigoni, the Sales and Group Schemes Manager of Moonlight Funeral Assurance. Hello? Okay. The Sales and Group Schemes Manager of Moonlight Funeral Assurance. Kana tichitaura kuti rufu runouya. Munhu wese ane nguva yake yokusiya nyika. Wonke umuntu lesikhathi sakhe sokudlula emhlabeni. Akawana nguva yekuya panyika. Wathola isikhathi sokuza emhlabeni. Achawana nguva yekuyenda. Uzothola isikhathi sokuchiya. Saka ku Moonlight tinoti. Go Moonlight sithi. We light your way to final destiny. Siyakhanyisa indlela yakho yokuya lapho yakhona ekugcineni. We light your way siyakhanyisa indlela yakho to final destiny. ukuya lapho uzaphetha khona. Munhu akasabigwa zvakanaka. Umuntu engekele kungcotshwa kahle. Hanzi gava mwedzi riri nani. Ngothowa ozele isikhathi singakafiki ungcobo. Saka tiri kuti sithini trikuti ngative nemafuneral policies asibeni lama-funeral policies anotiviga zvakanaka azasenza silondoloze mapolicies edu tinotangira pa$3 kalisela ku$3 tichikwidza siqansa zvichienderana nokuti munoda zvakaita usiya ngokuthi ufunani donzvo redu nderekuti injongo yedu ikuti ngatiende in style sihambe ngendlela todzoka kukereke sebuya kini bani moonlight tinofamba namuprofita Hagai sihamba tinoda kuvaka imba yaMwari kana tikasavaka imba yaMwari moonlight haikuri inini ndiri mutendi weAFM ndiri mwana weAFM ndinounza chegumi changu moonlight ndoda kuti iunzewo chegumi pano chegumi chedu inenge i10%. Saka tiri kuti kana tikasapota moonlight chavaka AFM of Zimbabwe nokuti tiri kutanga ngatitangei tese matende edu tine maviri ayo ari kumashure kwedu ayo zvekare makambanisi edu tine Botswana tine South Africa hama dzedu dziri kurana South Africa nana Botswana titaurirei titore mapolicies kwavari ikoko vanogona zvekare kukubhadharirai mapolisi muri muno muZimbabwe imini saka tiri kuti ngativigwe zvakanaka vaita henyu we light your way to final destiny usiya emaphethelweni ngativaomberere maoko veMoonlight vachalini zandla veMoonlight chakumbira vakomana vestatistics kuti muuye tine hama dzakati approacha zvakare zilezihlobo ezasilandayo njalo vane application inooperator offline vane application esebenza offline inodzidzisa vana vedu ifundisa abantwana bethu vane zvidzidzo zvevana zviri online zifundo zabantwana vane application yekuti unogona kuisa pafoni ukuthi ungafaka le application haidi data kuti ishande haidingi data ukuthi isebenze application iyoyo inotora kubva kuECD ya data kuqalisela kuECD kusvika ku
ku form 4 kuze kube ku Olive information iripo ipapo ulwazi olukhonapho iri accredited nezimsek lwaziwa la ku Zimse vanava vane tender ravo riri pedyo nemoonlight vale tente liseceleni kweMoonlight kuti vakuisire application ukuze bakufakele leyo isingadi application kushandisa data engadingi idatha tiri pano paMufaro silapha eMfaro mwana wako anogona kutotanga kudzidza umntana wakho angaqala ukufunda application yavo iri kuita $3 $3 kuphela vari kuti dollar riri kuuya ku YPU dollar liya kwabatsha iwo voenda ne$2 bona bathatha $2 ngatisapotei vana vedu asekeleni abantwana tiende tese kundotora application iyi Sikambeleni sonke siyathatha paseri petende hombe iri emva kwetenti leli ndo pavari pane tende remoonlight yikho lapha bakhona ndo pane tende ravo lizabathola khona toomberere mavoko zvakare bachayeleni izandla njalo ndoda kuti ndisiye nguva ineyi ngizochiya isikhathi kuna sawira wedu mukuru kumgano omkhulu venyaradzo you can come nyaradzo Hallelujah. amen Regai titende Mwari. Simbonga Nemukana uNkulunkulu uno watawaniswa. ngethuba leli abasiphelona Isu tabva kunyaradzo life assurance thina company. sibenyaradzo life assurance company Zvamunoziva munhu anonzi Sawira. ngokwazi umngane Anodiwa panguva yemufaro. uyadingakala ekujabuleni Pabirthday Sawira anodiwa. birthdays uyadingakala Kana tiri pafuneral anodiwa. nasemfeni Isusu uyadingakala ezinyaradzo. thina njengenyaradzo Tiri pasi rose. simhlaba wonke jikelele Kana ndiri kuti pasi rose. mangisithi Kureva mhlaba kuti wonke nevari kudiaspora. nabasemazweni Tine maoffices ariko. silamahofisi Vari muno muZimbabwe. abakuleli Kana waona ini waona Sawira mukuru. subona umngane omkhulu Vadikani. bazalwane Munhu akazvarwa nemukadzi. ozele Ane ngowesifazane mazuva mashoma azere unezinsuku nekutambudzika. ezilutshwane Asi munhu ezilokuhlupheka iyeye achafa kodwa loyo rufu. muntu uza kufa Munhu anofa hasi munhu ari kurwara. ofayo Munhu kasiyogulayo anofa hasi munhu achembera. hombe oseluphele Umwe anogona kutoberekwa. omunye Oita angazala zuva rimwe chete obva afa. athathe usuku Isu olulodwa afe ezinyaradzo. Munhu iyeye tinomuviga. thina siyamngcwaba njengenyaradzo Aiwa mapolisi asawira mukuru. amapolisi Anotangira pa $2.90. $2.90 Zvako zvinenge zvatorongeka. uyabuthi uhlelekile Takuita yatinoti board removal. sikwenzele Tokuisa kumochari kwedu. sikufake emocha Ibasa redu kukugezesa. Ngomsebenzi wethu wokugezisa. Nekukupfekedza zvine unyanzvi. Sikugqokise ngobungcwele. Toinda tonokupa decent burial. siye kubheka Isu ngendlela. sevanamati. njengabazalwane Sedu kuinda kunoimba. okwethu ikuhlabelela Nekuparidzirwa nevafundisi. sijunyayezwa ngabafundisi Asiwo uchienda murugare. wena uhamba ngokuthula Vadikani rega kugara upenyu hwako ungahlali usina empilweni ukama nasawira. ungane Pese pauri gara Lapho nasawira khona bana lo kuti mngane. zvinhu zvako zvirongeke. Okuzokwakho Tine kuhleleke. inonzi group scheme. Tine group scheme. Magrupu atinopa mafundisi Ama-groups vedu. esiwanikeza Vafundisi abafundisi. vakasungunuka. Abafundisi Kuya abakhululekile. kutamba nasawira Ukuthi mukuru. bazodlala nathi Nasawira njengomngane. zvese zvinenge zvakarongeka. Ngomngane konke Vana kuhlelekile. vesangano. Abantwana Vashandi vehurumende. Izisebenzi Vanotengesa zikahulumende. matomatisi. Abathengisa Vanotengesa airtime. Abathengisa Mune i-airtime. product yenyu kuna Sawira. Wonke kukhona Uyai masikati kumngane. ano titenhaurirano. Zanini, sibonisa. Tine mobile office iri pazasi Tine mobile apo. office Uyai ngaphansi kuna lapha. Sawira Zanini, mukuru. ngomngane omkhulu lastly mukana uno ndichausira kuve Ithuba old lokugcina. mutual Salitshela munongovuya be-old moita mutual. 2 minutes not 2 minutes 1 minute exactly 1 minute 1 minute exactly Hallelujah. haleluya Muzita raJesu, amen. egama likajesu haleluya Isu iniwo ndakamirira Old Mutual. mina ngimele i-old mutual Ndinonzi Nyamana. ngingunyamani Ndiri mutendi we-Apostolic Faith Mission of Zimbabwe. ngingumzalwane ku-AFM of Zimbabwe Ndichipindira kwaMutare. Panonzi paMount Zion Assembly. Mount Zion Assembly Isu hatisiri kuuya kuzoita basa chete kukereke thina asisebenzi nje ebandleni redu chete, asi tiri kutarisira kuti ukama hwatinenge tichiita sikhangela ukuthi ubuhlobo kereke esibumbayo yedu iwane zvainowanawo. ibandla lethu lithole lana Saka kubva patatanga kupindira musangano pano, kusukisele siqalisa ukukhonzela lapha we've made sure kuti we contribute something sibonile ukuthi kukhona esikufakayo se-Old Mutual. njenge-old Kuka mutual pamusangano wokutanga emhlanganweni wakuqala takaisa contribution kumachairs, zacontribute esitulweni then tikazoona kuti
vanhu vairasika kuya pamusangano sesibona ukuthi abantu babelahleka ukufika la ndobva taisa direction board yatiriona iri apo pa10 pekutanga. phana ekuqaleni. Then this time around Gathesi veyouth vakatinyorera abatsha basesilobela nenyaya ye-PA system iri kufanirwa kutengwa lwe-PA system pano. lithengwe la. Tanga tichitarisira kuita contribution yakakura chaizvo asi contribution enkulu. kambani yakati ngatikuretese bijana bijana. Company yathi asikoleni Saka lisonke. vakatipa mari inoita iyo 1 million RTGS. maprocesses ekuti iuye kuchechi ari kuitwa. Indlela zokuthi ifike ngapha ayenziwe. Hazvisiri kureva kuti ndopatagumira. Kungasatsho ukuthi sesiphelele Tiri khona. kutarisira kukura netsondo ino pabasa riri pano. Sikhangelele ukukhula Saka sonke kukura kwatinenge tichiita isusu Old Mutual itsika yedu. I-Old Mutual ilomkhuba. Itsika yedu kubatsirana nema-communities nemakereke. Saka tisati tapedza asi ticharamba tichiita zvinhu tichiita zvinhu. Then tinoitei waitauya pano. Ngani size lapha? Isuse Old Mutual slogan yedu kana kuti slogan yetu njenge Old Mutual. Tinoti isusu do great things every day. Sithi yenza How okukhulu do we insuku do zonke. great things every day? Ukwenza kanjani? We aim to champion positive futures. Tiri kutarisa kubatsirana kugadzira ramangwana rakanaka. Saka tiri pano kuti tibatsirane nekereke kugadzira midyandigere kune vana vesangano kunewo vabati vafundisi vedu. Ndochekutanga. Chechipiri we know kuti tinoda inonzi peace of mind. Saka tinobatsira zvakare. We have got also programs ema-funeral anoisa mari muhomwe nekuti hatitarisiri kuti kuviga zvapera asi tinotarisira kuti mhuri yasara inoda chinonyaradza. Tozoitazve anoviga acho manineda ari in 2 parts. Ma-individual anotangira pa $2.75. Then tozoita magroup anotangira pa $0.20. Paine zvakawanda zvimwe zvatingazotaurirana kana mauya patende pedu. Tende yedu iri apo apo. Tichibva uko kune office administration unoona tendi yakazi Old Mutual. Svika ipapo tionesane. Thank you. Simuka netsoka dzako wherever you are. Zogome ngezinyawo zakho. Toda kutenda ma-partners edu. Ngiyabonga ama-partners ethu. Nema-business people. Lama-business people. Nezvavakatiitira. La ngakho konke abasenzele khona. Kutenda kwatingaita sevana vaMwari. Isibongo esingabanika sona. Kuregedzera ropafadzo yaMwari. Yikuthi isiposiso sikaNkulunkulu. Pamusoro pehama dzakamira nesisi. Sibe phezu kwabo. May I invite you to lift up your hands towards heaven. Yadinxusa ukuthi siphakamisa izandla zethu. Wana mashoka akanaka ungataura pamusoro pekambani. Amazwi amahle ongawatsho. Begin to pray wherever you are. Uleka lapho khona. Taura mazwi akanaka, taura mazwi akanaka. Taura kukomborea kwa Mwari nenyasha. Taura progress and expansion pa business aya. Taura zvakanaka zva Mwari. Eti Mwari ropafadzai vanhu venyu. Eti Mwari misikidzai vanhu venyu. Edala babo sadaba hasada. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Panguva inotakuda kusvika pamuviri washe. Sesingena esikhathini sesidlo senkosi. Ndoda kusira presence worship nguva ino. Ngizatshela abendumisi isikhathi. Timboflowa mu worship. Singene ekudumiseni. Baba mashumba. Ubaba umashumba. Overseer vedu vekuruwa. Overseer weteruwa. Pamuchanzwa kuti zvaita nemweya wenyu. Ngezokuthi sokufanele. Moya mozotora mukana uno. Moyo uzothatha ithuba lakho. Zara moyo wako ama yangu. Vula inhliziyo yakho mhlobo. Shamwari chakuzodurukira pamusoro pako. Khona sokusehlela phezulu kwakho. Tibatisane nevaimbi vedu. Mwari vachichitira zvakanaka.